Nawe yenye auya mudale mamambo mutasa muri kuiziwa ere nawe yenye mauira mudale la mambo mutasa. Yandakasangana nayo mushamini. Ya muri kuvara mutiti tinonamata. Nyaya kunza ipana pa muri kuiziwa ere. Taura itunzwe nyaya nyungu ndenye toti muye pano. Kana mukanditsamwira kana mukapsoma kana mukaita senyadhisha ndidzo tinogadzirisana bazvinhu zvimire zvakanaka. Nyaya yenyu ndeyenyu yaita kuti muye pano. Sabhuku ndeupi? Panyaya yenyu sabhuku ari kupi? Sei? Sabhuku wamakanzi muye naye hana kuya kuti muye mucho. Mambo mutasi. Patakakurukura nhau iyi ichipedziswa paya hatina kuteere sabhuku anomirira vanhu ava ngaauye apa. Saka ari kupi? Izvozvo sekutaura kwatava kuita izvozvo. Muridzi wenyika wanofanira kunge ndikutanga kubvunza kuparura ndiani? Aripi? Ari okwapapa. Ndakataura musi wandakapedzisira. Sabhuku nganga ari papi? Nditaure zviri kuitika mutunhu make ndinzwe kuti ari kuzviziva here kana kuti haasi kuzviziva. Kuitira kuti nyanya ndione kuti Pama naSabhuku nezviri kuitika mudunhu ndiani. Andizvo? Aripi ari? Asi umwe akataura kuti havauyi nekuti vanenge vachipangana kuti iwewe enda iwe dzoka, iwewe enda iwe dzoka. Izvi zviri kubuda pachena. Muri kuzvionaka? Ini chikumbiro changu kumapolisi kana tadaidza munhu kuti ngaauye. Nyaya dzakafanana nedzi dzinotanga kubvunza Sabhuku. Nyaya ndakakana nayo musha kwaPama inyaya yekumakuwa. Ndo nyaya ndakaita nharo nayo nhasi ndoda kunzwisisa dare randakasangana naro musha kwaPama rine chekuita nemakuwa. Zvizhinji zveuroyi hwawo hwauri kuramba nahwo wachinyepera kunamata handinei nazvo, asi ndoda kunzwisisa nhau yemakuwa. Ndo nyaya ndakaitira nharo kuti handigoni kushanda nyaya yakadai munyika yemambo mutasa kana pasiri kubuda pachena kuti pari kufamba sei uye pari kubvepi pachena kupi. Handizvo here? Handizvo? Iwe handizvo? Ndakataura nenhau yekuendwa kumakuwa ndikasangana ndari kuti kuri kuendwa kumakuwa. Sara musina ndakatanga kutya musha muendere kuti panofiwa panooneka shato. Mutumbi usati wabuda munooneka nyoka mukati memusha wenyu. Handizvo? Ndabva ipapo ndakasangana nenhau yandakakurukura kuti no, pane nhau yandiri kuona kumakuwa ine dare remavhu ekumakuwa. Mavhu ekumakuwa akaenda kupi? Makazvifambisa sei? Handizvo? Saka ndokuda mhindu makakwana here? Mauya mese here? Maapo mese here? Ko vari kumabhenchi? Ndokwapama vari kumabhenchi? Mwana Pama wagara mabhenchi kumachera. Oh, vamwe vane mabasa avo. Right, aisi mosha. Inini nhau yangu yandinayo musha pano pano. Kana zviri kunetsa ndichakumbira mambo wape mutongo.
nekuti zviri kunetsa nawo yada kuti titaurirane. Nawo iri kundirwadza mumusha menyu. Nawo yandakasangana nayo yevhu rekumakuwa. Uri kuzwa? Ivhu randakabvunza kuti ivhu rakatumwa mwana. Ukauya munhu akabva kure uko, handizvo here? Akauya akapinda mumusha menyu akati ndatumwa mumusha menyu, handizvo here? Asi ndatumwa kuti ndiende kupi? Kumakuwa, handizvo here? Wakasvika akanotora ivhu rekumakuwa, ndakubvunza ikabvunza zvokuti ivhu rakaendepi, rakaenda koshandiswei, muna matorudzi, uri kuda ivhu rekumakuwa kani? Nyaya ngaisi kupera. Asi ndaikumbira mambo kuti dai zvaibvira, iyi ndaida kutaura mambo alipo. Ngaaripise vanhu vese ava. Vanhu vese vakalipiswa ava. Wanoziva kwauri kubva nekwatiri kuenda. Mambo atoripo sekuru, munawo ivo, watori pano. Pirigado. Tiri pano. Sekuru. Mumusha muna chirembo, mune munhu akauya achiti ndatumwa mumusha. Uri kuzvibva. Asi ndatumwa kotora chii? Ivhu rekuchii? Zveshuwa rikaenda kotorwa ivhu remunyika mamambo mutasa. Sabhuku hana kutauriwa. Ani hana kutauriwa. Kubva watora ivhu riya kuvhara uya bvara enda. Ndiri kuwabvunza kuti saka ivhu rakaendeswepi. Muna matorudzinyu kuna mapane ivhu rekumakuwa. Munhu angabva kufa. Apa munhu fire yake haina kuzivikanwa. Hapana kuziva kuti aitwa sei kuJoni munhu anouya chachitunha kuJubhe. Ndimi mamutakura kubva kuJoni. Mapedza kumutakura kubva kuJoni. Mamuiga. Mazuva mairi matumadume kotora ivhu racho. Kwaenda imba ndokwaenda tsuri. Aye warume. Zvikabvira ndichaita kuti abvure mese wane mhosva nevasini. Pamwe muchanzwa kutaura kwangu. Pamwe muchanzwa kutaura kwani? Muchanzwa kutaura kwani sawira? Ndikukubvunza. Nhasi ndikubvunza. Ivhu rakaenda kupi? Ndichangamira kuti zvakafamba sei nekuti ini ndakutopindawo mhota yacho kuita sekuti ndiri kunongedza vanhu kuti ndiri ndo akapinde makuwa yeti makauya akazvitaura ega kuti ndakazodai. So ndo zvatida kunzwa chokwadi chacho kuti zvakambofamba sei, akaendepi, akapa mvumo yekupinde makuwa ndiani. Naiwe sawe. Nawe kupinda makuwa izi. Zvakafamba sei? Pane akabva kuSouth Africa achipinda kuno. Atumwa saizvozvo. Vakati ndauya kuda kuona, ndine zvandiri kuda kutaura ndiri mukati memusha uno. Asi handigoni kutaura ndiri kunze. Saka ndine wandataura naye ndiriko wandiunza panapa. Ndikati saka iye wawataura naye wasarirei, tinonzwa sei? Ndonzwa ndega here kana kuti? Kanzi aiwa, ine ndikasvika panapa ndinogona kutsanangudza. Iye wacho ndadzoka iko ndomuudza kuti kumusha kwako ndasvika kuruda kuitwa zvakadai. Saka uri kuona sei wakati ndiri kuona mhepo iri pano isina kunaka. Uye pano paruda kuitwa choto. Choto ichi chiruda kuitwa zverini. Kazi kana ndaenda ndichitaura neandituma pana, ndinozopa mhinduro kune iyeye ndiye anozokuudzai kuti mugone kuunganidzana semusha wenyu tozoita choto. Iye aiti atumwa nani? Angamun'ina wangu anonzi ani? Diki ani? Handiti tiri wemhuri yekwapama. Taure iti nzvizve Diki pama. Ndinoda kuti panzwike pajeke. Imi hamuna mhosva. Imi makatumirwa chii? Nhume. Handisi kuda kuti ngozi mupinzwe patsvina. Manzwa mudara, ndauti muite sei? Mugeze chii? Ndiri kuti nene auya watsanangudza zvake zvaatsanangudza zvekuti handina mazwi mazhinji, ndangoti ndione picha yepamba ndiri pamba pacho. Ndiri kudzoka ndichinopa mhinduro kune andiunza pa. Alright iwe. Zvandiri kuona ngezvekuti panapa tichatadza kuwirira. Asi ndadaro wakagona kufona kuna Diki. Diki ndapa mushapenyu. Ndine ari kuti ndi mukoma wako.
kanzi munhu iye ndini ndamuunza ikoko ndimadzibaba ndiruda kuti adini atibatsirewo mumusha medu. Ichokwadi kuti iri nyaya yekufa kwange kuri kuwanda. Handina kuita nharo kwekuti wamuunzirei kana udini nokuti hapana chakaipa chandandiri kufunga mazviri. Uwewo wakarara kumba kwemunin'ina ikoko kwaakangosvikira ndiko kwaakarara ari akabikirwa ikoko. Ini ndiriwo kumba kwangu. Following day ndamuka ndaendawo kugadheni kwangu ndichiti munhu aripo. Pandakadzoka ndasvikawo pana mai ndauya kuona muchinda uya toona kuti sese. Kazi mukomana uya mazobva panapa. Wakati seshamwari yangu yandiunza wapuna. Ndaikumbira kudini kuonawo pakaradzwa mukoma wake. Zvakanaka. Saka madii kazi ndadaidza Carlos kuti perekedza ngoti imi handinoziva kuti mamazoendepi. Ndikati it's okay ndafuma ndichienda kugadheni. Asi ndadini ndauchiuya kuti nditi marare. Kazi wati ndoda kubata mabhazi anoenda kuBulawayo mangwanani. Saka ndadaidza mwana wamuperekedza. Wadzoka. Mwana ndio pazotaura kuti munhu wamandituma naye vanokora mavhu achiisa mu1 kg yeshuka. Akawanda sei ukazi wangonokora kamwe achiisa mupepa make. Aibva ati mwana ndaubva ndadini ndaenda. It's okay ndazvizwa. Ndakasimuka ndikaenda kuna baba mukuru. Baba weawa. Baba mukuru ndo zvaitika kumbo. Munhu wacho wakatouya wacho waenda. Kanzi nyaya yako ndadini ndainzwa. Haizi kushata kunga akaunza munhu. Asi zvazoitika ndo zvadini zvazoshata. Iwewe zvandakuti uite ngezvoti uende kuna sabhuku. Mutaurire atipewo gwara rekuti panoitwa sei. Zvakanaka ndakaenda kuna sabhuku. Sabhuku ndauya. Nyaya yakaitika apa yakadai matsanangudzira ndaita apa. Alright ndazvizwa nyaya iyi ichokwadi kuti kuenda kwekumakuwa kwakusina kushata. Zvazoitwayo ndo zvadini ndo zvashata. Chandakuda inini ngeiye wakatuma kuti auya andione. It's okay. Pakaita unga mwedzi kana kuti mwedzi nehafu munin'ina wangu yaibva auya kumusha. Iwe shamwari wakatuma munhu pandisina kutotaura ngepoti nguva iyo yanga iri yekutomirira kuti auye nokuti ndandisina foni. Ndicho chokwadi ichocho kuti ndandisina foni zvaiwazi kuti atouya totaura. Iwe munhu wakaunza kunoku zvakati paruda kuitwa choto mukati memwedzi 2 kana 3 achiti munouya meso uripi. Kazi inini kubva kwakaitwa kuno inasani ndamuona basa rirudini riri kundiwandira. Iye wacho hana kuzombonditsvagawo. Alright iwewo urudiwa nasabhuku. Ngatiende kupi? Kwasabhuku. Takaenda kwasabhuku. Akabvunzwa nasabhuku kuti iwewe munhu wawakaunza. Kazi aiwa ndimadzibaba. Ndagara ndandichiona paanodini paanopindira sowe rake. Saka ndakaedza kutaurawo naye kuti atibatsirewo mumusha. Akati inini ndinotanga ndasvika kumusha kwacho ndione picture yacho kuti inouya here mandiri. Asi ndakonzwa mukoma waruti wakati pane mweya usina kunaka wengozi uri mumusha munomu. Saka ndakudzoka ndouya tichazotouya tawanda tiite choto. Uye tinouya takuudzai kuburikidza ngeiye wandituma tichazokuudzai munge mazowanda wemusha wacho. Toda kusimudza mweya uyu utaure. Ndati it's okay. Imimi sabhuku amene kuti muri kuzviona sei. Sabhuku wakagona kupindura munin'ina wangu kuti iwewe ndiwe wakaunza munhu. Handisi kukupa mhosva panyaya yekuti wanga uri kutsvaga kubatsira musha. Ndiri kuchikupa nyaya yekuti enda kotsvaka pawakaonera munhu iyeyo uye naye ndine zvekutaura naye. Pakatombozoita zvekunga 3-4 months munin'ina wangu asati auya. Akazouyazve tikaenda futi kwasabhuku ndo pakauya iti ini nepasowe racho raipindira hapachina munhu. Ina handichamuona. Sabhuku wakagona kuti haiwa zvese izvo ndazviona asi chirega ndipindure ndiiti inini sezvo uri Joni kwako munhu iyeyeyo ndiri kuda kumuona. Takagara kwemakore
That was 2009. Tikagara. Kusvikira 2022 apa, sabhuku washaya. Mai wangu washaya. Baba mkuru wandataura kuti ndiwo ndakatanga upashoko. Washaya zvapachina, wangu vari wakuru vaya. Kogara. Otherwise ngerumwe rutivi ndingati ndicho chidimbu chandinoziva ngemavo. Zvino ini ndazosvikawo mumusha. Handizvoba. Muri kunzwa here? Ndimiwana tete wacho baibo. Muri wana wani washemi. Ndimiwana tete. Ini ndazosvika mumusha. Ndoona mufuyi haana kufa zvakanaka. Ndoona ari kundinongedza kuti tatisaone zvakaenda kuitwa ivhu rangu. Saka uri kufara nazvo here. Vanhu vakanditsindikirei. Ndopara pasei. Mi munonamata munotsanya mune mweya museni. Topaita sei mufu ari unitaura kuti hona zvandakaitwa. Shuwa ndikaona ivhu rakatorwa rikaenda. Munhu haana kufa zvakanaka. Haana zvachose. Kana nhasi ndikakubvunza imi hama dzacho kuti akafa sei nditaurire. Vazvadini. Saka ivhu rakatorerwa. Kana iri accident. Akaita accident yei. Ndiana akaita accident. Ndiana akamuona. Iko zvino pane makore from 2009 kusvika iko zvino guva rakapwanyika rakatarisa pasi kudai so. Hapana wakambofamba wakabvunza pese apa kuti chii chaita kuti ridaro so. Mashiripiti aitika parufu ipo papo. Hapana here waimaona. Mamusingamaoni here umese wana baba. Mashiripiti acho iwewe tochizwa iwewe kuti anga ari akaita seapi. Hapana mota ina kutsva yakaenda mutumbi. Handina kuziona. Chakazoita kuti nganga itumirwe chii chachaitika achidzokera Joni. Handizvizivi. Ichokwadi chaunenge usikazivi hauchizivi. Unoti here ndinochiziva chausingazivi. Ndigoziva ini mwana anga ari mwana bini ndigoziva zvakaitika. Mese wana baba muchitadza kuziva chii chakaitika. Guva oraita hamusi kuona here kuti rakapwanyika. Amwese murikangani kangani makundorega here guva harisiri rega here ratopwanyika. Makaenda mukawega nesi wakawandisa ipo paya. Hamuzvioni? Itanaka rega ndikupindure. Aiwa rega ndikupindure. Ukanga usikadi kupindurwa saka tiite sei? Taurai. Unoteerera wamboti wanga uri mudiki chiteerera titsanangudze. Ndautoda mhinduro dzako because ikono akagadzikwa pandiri. Ndikangofamba ndikungonzwa kuti ari pandiri ndinda uchitoshandiswa zvedu. Tazo ndinda kamura. Kuteere ndisu takagadzika. Aiwa ndiri kuti mimi ndamusiri kuzvitsvaka. Ndinda varakira kakanyika. Mwana asurubva aita sekunge ndisu akatona nekuti zvane makore zvakadaro zvakanyarara. Baba chimbomirai. Imi baba chiregai kuita hasha. Asi chimboteerera mibvunzo yemwana mumupindura zvakanaka. Mibvunzo yakanaka chaizvo. Mwana akasingafaniri ndinoda kupindura musati maenda kure. Pandandoda kutaura papari pekuti dai tatire kuti sosa. Aiwa ndirozvinzwa zvawaroda kutaura. Ndingatozokanganwawo. Inini pandandoda kuenda kepoti semwana. Otherwise dambudziko rarosangana naro hatisi kutoriziva. Wakambouya wera ito wanababoye wona iwo nhamo ndandichigara nayo. Anombonditaurira dambudziko racho. Baba kuti ndidzoke mumusha chii chachaitika. Ndandiri kwere kongo. Mamusiri pasi munozviziva chakaitwa ndidzoke mumusha ndarwara handiti. Nechirwere chamunotoziva kuti isoti kudzwa kunzi nekidney failure at my age. Ndondata kidney failure 2 months ndiri muchipatara nchinzika uku ndakufa. Chikangopera chega kuti wacho vachanyara kana akambo ndadzoka musha ndagara gwe mari yese yapera ndamo musha kana akambotora ngachifamba nemwana uyu sezvo misha yacho yatova matongo futi pakafiwa ipo papo hapasina zvaungonakidza ngoti uyo mwana uyo wamunoona uyo ndiye padongo repadzasi apo iro hamufani pakundoona kuti ndinge ndichisimukawo ndichiwaka musha padongo ipapo ndongonzi baba wako wakagara pauri iwewe. Baba wako wakagara pa murutadza nei kumbotsvagawo kuti chii chakamura akakuudzai kuti akarohwa nemota ndiani. Makangotambira mutumbi mukasvika ukatongomuigwa akamuona ndiani uyezve ivhu rakatorwa rikaenda mairiza here tete kuti ivhu rakaenda ndiani. Right. Pamusoro indi kubatsirei. Handiti muri kuona kuti mibvunzo yamuri kubvunzwa nemwana yakajeka. Asi nenhau yokuti mwana hake senherera ine mubatirwo yainoita. Chinondirwadza chinzwai manje.
pandakasvika mumusha menyu pane akanditungamira matarere kwete ndakabata nhau ye wanga uripoka iwe handina kuibata iri nhau yekufa kwemunhu warume muri kundiudza zvamuri kundiudza asi dare rangu riri kundirambira nekuti munhu ari muguwa uyu ari kutaura kuti handina kufa zvakadini zvakanaka saka ine ndemuda kuti nditakurane nengozi yenyu ndisiye ndisina kutaura chokwadiba iye ndanzwa munhu ari kutaura kuti handina kufa zvakanaka ba indobhabhadzira moti accident mune umbo hwekuti accident imi kana yanga iri mirai kana yanga iri accident handizvoba panganotorwa here ivhu rekumakuwa rikaenda kutuma munhu mari yebhazi kukwira kudzika kuya kwasvika pano ndidaire kuti ehe munonamatawo muri wapostori ende kana zvinhu zvoendai motore futi ende sei makanotora reuyu asina kufa zvakanaka wobva makuwa aripo sei makatora nababa weuyu ndopane nyaya yangu basi kana nharo dzangu dzese dzandakakaka kusvika pari nhasi kusvika nditiwa natete huyai imi munyepera kunamata ndonyaya nda kuti muhakire moridza kudenga mundipewo dudziro yekuti sei mufi uyu akanokorwa ivhu rekumakuwa rikaenda Joni ndopane nyaya yangu basi inini ndanoda kupindura pakuti pindura itete ndibatsirani mwana urikutaura kuti baba wangu haana kufa ngeaccident handisiri ndiri kudaro ini handisiri ndiri kuti haana ndiri kutobvunzawo nemi kuti ndiani akati akafa neaccident chimboipire kwandiri pamusoro inini ndiri kuramba kuti anofa neaccident ba munhu nemunhu chimbomira kubvunza uyu unzai kwandiri inini ndiri kuramba regai ndiri kutaurei kuti munhu wakauya nechitunha mukoma here kana kuti mukoma wacho ndiye wakatitaurira kuti mwana wakafa ngeaccident saka tanga tisiyo hatina zvatinoziva tinongoti chimbomirai aita accident nani mapepa epolisi makaaona here pirigado kuuya kwakaita soko rekuti munhu atsikwa nemotikari munhu akatsikwa nemotikari achibva ari Mozambique ndokufonerwa neshamwari dzake kuMozambique nanhasi wari kuambizi wakutogarawo kuMozambique ndiwo wakaunza soko kumusha tikaritambira ndisu tikazodzoserawo kuJoni kuti wazvinzwawo here kuti munin'ina wako adhumwa nemotikari zvichitaurwa neshamwari dzake kubva kuMozambique hazvina kubva kujoni akauya neshoko rekuti kwafiwa ndimbizi ndimbizi wepamhiri pachidambizi ndinorangarira muchiuya netsamba yakanyorwa kunzi rufu yakauya ndandiri izvozvo ndotaura ndega ndandiripo parakasvika richiuya nababa kwandiri wakasvika ndirimo musheni harina kuuya nemunhu wekwambizi kani munhu akauya neshoko akauya akasiya tsamba akati ndakuenda Joni akamupindura ndiani akauya neshoko akatura kuna mai rikauya nashepadi chiromai nambizi wakatura shoko kuna mai wakatakura shoko wakadzika naro kuna Murora right pamusoro gudhu maita zvakanaka handiti mimi muri hama dzacho pamusoro handiti muri hama dzacho munhu kana aita accident dhokota anobuditsa mapepa anotaura kuti munhu uyo afa atyoka pakati nepakati nepakati aripi mapepa acho mapepa acho aida kuuya nani pano mai vacho vakaenda anouya mutumbi hawasizitoriko namai vacho havasisiko mukadzi wacho haasisiko pamusorese kuti mbuya pakauya bhodhi ichiuya inini kubva kuSouth Africa handiti hama yedu mutumbi uyo uri kuuya hapana zvimwe zvinhu zvazviripo kana magumbezi dzingava hembe dzaaipfeka dzingava kana zvishandiso zvekubika angava mapoto gasi whatever saka munhu ya paakamirai zvemamada kuti tifamba chibvunzana paakafa haana kutomboona chance yekuenda muchipatara ba akabva angobva parodhi paakabva here ndobva angosvika achingotora hembe pamba kwakutouya kuno kuZimbabwe mapepa akafambirwa nemunin'ina wakatatumira isu patida kuziva ngepekuti hapana tsamba yakabva muchipatara here yaitaura kuti munhu uyu akafa ngeaccident tsamba dzaiwepo ende kuti azouya avigwe kuno kuZimbabwe aitonzi ngaaende uku kuMozambique saka tsamba yeaccident iripo yekuti accident iripo
izvo zviya pasisina kamai wacho wakarongedza zvinhu zvavo zvese havasizipo nemukadzi wacho wakanga aripo haasisipo inongatadzoda wakandisira matsamba madhemutazongisira tsamba chepabhodhi wakavhura sei pabhodhi Pirigado pabhodha wanototarisa kuti munhu ari kupinda panapa uyu handizvoba afa nei zvakamira sei handizvoba. Alright, chimbomirai pamusoro ndida kuya futi gudhu uko kumapurisa. Imimi hama yenyu yamubhokisi handiti munogeza muchitarisa makaona hama yenyu yakakuwara papi uko kumadhokota ehoitanzwa kuti mugutsikane kuti wedu mwana atsikwa nemotika handizvoba makaona akakuwara papi ndimi hama dzacho sekuru anovhura handizvoba uyai muona vanhu vamwari onei apa handizvoba saka ndimi hama dzacho dzese dziri panapa dzakaigamunzi haana kuvhurwa vari kuti zvanhu zvaifanonga zvakadaro kuna akasirwa achisara akabata zababa mumusha medu mumba medu isusu ari kuti zvaisafanonga zvakai hazviitwi zvekuvhura munhu achigezeswa munhu apane accident makamugezesa tetemaitariro varipo wakatodaro patatogadzira makuwa izvozva panga achida kuimutsa patagadzira makuwa guwa rambuya ipapo anga achida kuimutsa ndikati imutse muisvitse kune ndimudze kuti anditsanangura kuti chii chakaitika kufa kwababa vangu ndaida kuitaura ipo pa akaimutsa ndikati saka imimi oraiti makanzwa kuti akafana makamuona here mi kana mamusina chinhu pakauya baba munini zvakanzi nwese vanatete mai vapo ini zvakanzi pabhodha zvakanzi hazvishamisi kuona mapurisa asvika achitevera kuti mabuda sei nechitunha ndatiza nechitunha andizvo ino zvakataurwa vanhu musataure ichokwadi Right, katinyarare pamusoro iyi alright chimbonyarara ndikupindurei vanhu vamwari rimira ndikuudze chokwadi mweya wemunhu hausi wedhongi mweya wemunhu hausi wedhongi dhongi munhu chii vanhu vese vari muno mavanambodhakwa ba mukaona vanhu vari chiita nharo nyaya yenyu dai yakasotonyararwa kare yati mbombombo chiri kuita kuti irambe iri kupfuta hamusi kuziva kuti chii ichatopfuta kusvikira pano zvamuri kuita henyu zvidetseizvi mutaita order nokuti inini mufi akanditi sahwira handina kufa zvakadini zvakanaka kuona ivhu rangu riri kutorwa raendepi riri kunoitei zvimwe zvakanditaurira hazviiti kuti ndikutaurirei ndinonyarara asi ndakatsika chepakati chete kuti pupurai chokwadi handiti matanga kuti ndati kana mukaenda so munhu kuti apinde mumochari kunoda tsamba yekumapurisa handizvoba nezvaitika handizvoba zvonyuma dhokota wotarisa kuti zvataurwa nemapurisa izvi ndizvo here dhokota ozodudzira kuti aboka musoro neapa kana madhokota anotovhura kupadzura unayatse kuona kuti apa ndindacheka apa asi bhonzi iri ndo raonyeka wokuudzai kuti munhu wenyu anga achoka pakati nepakati ndiri kunyepa here buwa rese riri muno
andimhosva andizvo munhu asati awigwa zvinotoverengwa vanhu vamwari munhu wedu aita tsaona asi ari kunzi akakwara pakati nepakati nepakati buwa nenyika yonzwa sevanhu vanga vasina kuona pafira hama yavo koimimi makagutsikana sei kuti atsikwa musina kumugeza iwe wati ndakageza hembe dzine ropa iwewe ndizvoka makavhura box zvakauya dziri imimi chimbonyararai orit tete ambobvunza imimi mudzimai makavhurirwawo here yamunoti kwabvinye kueneka mufiya muchitarisa munoti kwabvinyiye kuparadzana nemufiya iya muchimuona mubhokisi makaovhura here bhokisi ehe indikubvunza vakaimimi tete makuparadzana nehama yenyu makavhura here bhokisi muchimutarisa rakavhurwa makamuona rakavhurwa ndikamuona nani anga akakwara pai zvazvakatangira kumakuru akavhura bhokisi wese wariya baba kana asinakuita wese wakaita imimi madaira penyu nyararai imimi madaira penyu ndanzwa mina sawira imimi mamulipo here panhamo imimi makaona hama yenyu yanga yakakwara pai wanga akandofuka ope chete kuti wataura pako iwe tete wakanga uripo wakaona hama yako yakakwara pai haana kufukurwa mwiri ba takaona hope yake mwiri wese udzika kudai hapana chamakaona good mapedza penyu hambai mimi mwana baba Right, inini ndine pekuti ndakamuona uye kuti ndimuone kwacho yakavanya yekuti sabhuku tatakasuma wanga aripo takatoti sabhuku mwana wenyu uye imumuona saka takatovhura sabhuku achidi achiona ndo maonera ndakatoitawo nekugutsikana kuti uyu munin'ina wangu nendawa yesabhuku akazonyora kuti akafa nemalaria ndinzwisise ndipindure regera ndipindure ipapapo kuti anyore izvozvo izvo good zvakabva ndini regai nditsanangudze ndini ndakaita izvozvo good nyaya yakaitika yakawa yekuti wana wakasiwa wasina mabheri hapana burial order yandaona wana uyo wanga ari grade 6 kuda kuenda grade 7 tochidii hatina burial order ratadini rataona tiri kutaura tiri pamba ndakasvikira pekutoona kuti hapana apa here hawana kwavari kuenda wana wacho regai ndiende pana sabhuku uya watakavhurira achiona bhodhiyo sabhuku vana vakasiyiwapo wayava apo wakanga wakasiyiwa wari waiti asi panguva yatata akutaura papatodhonza nguva yekuti patobarwawo wechitatu wanga akasiyiwa iri nhumbu ndikati iyozvi pane wechitatu hawese hawana chi mabhedi kazi mutemo unoti hapadi kupera 2-3 weeks munhu awigwa pasina chi death certificate ndikati zvino death certificate racho ndoriona sei burial order hapana ina handina kupiwa burial order nguva zveyadini futi yareba kukazizwa tinochigona kuita toda kuyamura vanhu ndakuchisenze chitupa unacho here ndikati chitupa chake ina handina kuchiona kunze kwechekumozambiki iyo dai ndaziva kuti ndiyo nyaya iripo ndauya nacho chekumozambiki chacho ndinacho ndinacho ichokwadi ndinacho hambai pachokwadi ngatifambe dai ndaziva kuti ndiyo nyaya iripo ndauya nacho ndikati chekumozambiki ichi chiri apa ichi ndicho ndakaona asi chake chaicho ina handina kudini kuchiona chandiri kugona kuona kumba kwangu semwana wandakaganga ndichigara naye ibhethi rake kanzi mataura original id chaichai uya ine ichocho ndisabhuku
wakachinyora tsamba yake ye zviri zvekuti zvireruke kuti waone chii ndio paakashandisa kuti munhu akarwara kwe2-3 days chichi kuti one kuti nhoroondo ikareba hapana mabhedhi arikuda kubuda anyora zvinhu zvake zviya izvi kazi zvinhu zvandanyora umu ndanyora kuti wakandidzadzisira iri nyaya yekuti tsamba yake wanga arikuda kudini kuvhara kazi ndo zvandanyora umu kana wakuzobvunzwawo ndashandisa izwi rekuti wakarwara malaria haana kuwanika mukana wekuendeswa kuchipatara Alright. Ndaenda kumabhedhi ndakatodaidza mai wake tsamba iyi andana ndikadaidza mai wake iwe ngatiende kwa DC kumabhedhi ndine matsanzirira andadini andaita tasvika kuya uko ndikati ndiroda mabhedhi kwakatanga uziona i registrar takapinda muna registrar mai mukome ndichitondera nezita handizivi kuti uchipo here kana kuti hapasina ndiyo watakaona iyeye ndikati ndauyawo asi ndazinawo komana wari mupinda umu ndine tsamba iyi kazi ndiyo yasaka muzipinda yomu ndoti dai yanga isiri tsamba wangoti tipei zvakati zvino kana muine tsamba unzai tsamba yake wakavhura tsamba wawerenga zviripo kukanzi saka mune vanoti chii yekubarwa aya birth record munaweri mai wacho akati ewairi ndinawo eyakakadiki handina kazi saka ese tinonyora asi remudiki wacho tinodini rinosara pano mozouya imimi mai wacho tinenge uyu baba unenge apedza pake ichokwati zuva iroro takabva taane dhepi nemabhepi iwayo mairi euyu nehanzvadzi yake rimwe racho rechitatu remwana wanga azotera ubarwa ndiro rakazi imimi mai wacho mangwana tiri kuri munokurira here kuya ukazi handikuriri noti ndiruda kuenda kure kuenda kwadada wanokuziva ndo kwaida kuenda kazi apa ndinoenda kwadada nekuzouya kunuko handibudi kazi saka chizouya iri zuva rechitatu rachichi ichokwadi wakazoenda akakuhwa futi chi bhepi riya ndakafunga kuti ipapo covered handinoziva kuti pari kutoparwa mhosva yaakutaura iye kuti ngei pakazi handinaisi mhosva mabana kuti ndoda kuziva kuti nei nyaya yakaitwa kuti pazi zvakanaka bhepi harina kunyorwa rakanyorwa zvisizvo ndo zvandaida kuziva kuti chii chakaita kuti rinyorwe kuzi malaria 2 days chichi inyaya yekuti pasina evidence yekufa kwake hatina chatatakabata chatakaona kuti ichi chinoita kuti totore mabhepi kunze kwebhepi rakabawa kiwo imimi mulisa bhuku mwana wenyu akapinda zvakanaka here pabhodha kana makashaya nhoroondo yekuti aita tsaona zvikanyorwa pepa mukaliona akatsanangurwa kumadhokota pepa mukaliona hamaishaya birth certificate muna apfuura nepabhodha regai ndipindure ipapapo zvaita sekunge wanga ari kuda kuzvitaura zvichida watadza matsanangudzire asi otherwise tsanangudziraisa baba mafambiro akaita pabhodha nekuti chokwadi chamangozivi kuti kubhodha kwako akadii ndoda kutsanangudza zvandakataurirwa ngokuti hatagara hatinaomboenda kubhodha handitokuzivi handiti inini mubhodhi yasvika wadini wauya naye tsoke uye haana kuuya ega wakauya newakomana wekumozambiki wairi wakati ndiwo waishanda neuyu ndiwo wakatondibatsira mafambirwo emurustingburg ndati sikamuzivi uye nepaakatsikirwa ndiwo wakanditsvitsa oraiti zvazodini kazi tataita 2 days tiri pabhodha nyaya iri yekuti mukoma wangu ini ndandisikazivi kuti akasalenda chitupa chake kumozambiki akapuhwa bhiriyeti izvi ndo mabatiro andakaita chitupa ichocho chandiruti chiriyo ndikati chibvaunza kuno chauri kutaura chacho chakanziringisa idereki nepasipoti yacho ndabata chitupa chiya ichi ndakati ichi chitupa handisiwo chakudzokesera taakuda chi matsamba kazi matsamba ndakatotorerwa pabhodhi nokuti ndaizi munhu uri kuenda kumozambiki citizen rekupi rekumozambiki ndo pataurwa netete kuti wakati ndatiza izvo taitaurirwa tatisiko isusu pabhodha ndazotoona kuti panapa handina kwandiri kuenda saka ndangosimudzawo mota yangu ine kwaudini kwaupinda murodhi ichokwadi kuti wakasvika achitoti mukaona paakusvika mapurisa panapa
ndasandura kwaida kuenda bhodhi yaida kuendawo Mozambique kwakuuya nayo muno. Mutumbi wenyu wakabva nekupi? kuJubeck uko kuBedbridge. Saka kana wanga wabva neBedbridge aitorerwa chii mapepa ekuMozambique? Aingopinda kane muno muZimbabwe achiya kopinda nepabhodha reapa. Ndizvo akatotaura kuti ndati ndiri koshandisa Forbes. Saka mapepa anotorerwa Forbes iyo zvakanzi kwete iwewe nzvimbo iruda kuenda munhu pinda ngeuku. Inini ndati ndikuziva kutsanangurirwa. Handiti saka patsanangudza tetapo noti watadza kunyatsa kuzviziva asi ndizvo zviripo. Alright. Ndizvo zviripo Pamusoro inini regai ndinyarare hangu ihama yani yenyu, asi chandinoziva ine pano mupari wabarwe handizvoba zvitu nazvingani zvinopinda nakubhodha uko zvichiuya zvichipinda futi neapo zvichienda Mozambique. Mapepa anotorwa kufa kwemunhu anozofamba sei munhu wacho? Kana matorerwa mapepa anozofamba sei munhu wacho? Kutorerwa mapepa kune nyaya dzawanga waona kuti hadzina kufamba zvakadini. Kungoti muri kuziwana paugama ngezvemubamani nenyu ife wana tototo tinokwana papi? Asi chanda ndikutaurirei mushwaro undiudza kuti handina kufa zvakadini zvakanaka. Saka zvandakuita manje tambo yarema. Nini ndakuti mufi muye naye sadza nyaya yake ibude panje pamunhu weukama. Handizivi kuti papi pamwana wani handizivi baibari. Izvi ndizvo ndakuita manje. Handizvoba wanonamata munamate maningi nezvokufa kwemunhu upi uyu, wanotsanya ngatitsanye maningi nezvokufa kwemunhu upi. Mwana uyu haasi wrong, imimi muri kumubata wrong. Anoda kunzwa nekuziva mafiro ababa wake. Kukura inherera haisi nyore. Zvimwe zvamutotaura izvoni zvokutanga kuti akazotiza pabhodha autotanga kuzvinzwa nhasi baba. Asi zvamamusingabuditsiwi ngei mubvunzo waanaona nhasi, kana ini ndinawo kana imimi munawo. Ende da kukusiyirai kuti chifambai nemwana mutsvage kuti ivhu rakatorwa paguva rakaende. Kana muri wanhu vasingazivi kufa kwehama yavo, ndati tsvagai ivhu remwana wenyu. Asi kana muchiziva muchayamba makagara. Kana shuwa muchipfugama muchinamata, chitsvagai ivhu remwana wenyu kuti rakatorerwei. Ende chaita kuti inini ndipatokonye chii? Dzimwe dzese dzenyaya dzemumisha menyu dzemanyoka enyu dzenyu dzeutsotsi wenyu ndabasa nazvo bai. Zvimachira zvenyu neurapi wenyu wechitsotsi wemumisha ndabasa nazvo bai. Asi ndatsika ipapo kuti ndati handishandi basa iri munyika yamambo mutasa vasingazvizivi. Yechitune kumakuwa changamire mbiri. Ko imini kumakuwa kwacho ndauda kumbokubvunza iyi. Apa matsanangura madhodhodha dhadha enyu ndanzwa. Chiremba ndida mbotaura. Ndinomubvunza. Ndida kudzoka chiremba pamati muda kuti inini kwandiri hanzvadzi. Pamati ndida kuti hanzvadzi yangu iheneso. Isusu pamwe pacho senini ndakazvimirira handitotendwi imomo. Hanzvadzi yangu yobva uya pandiri ndotambudzika ndikauya ndizvitaura. Kana mwana wacho uyu ari kurambirwa, inini ndozouya ndaona tsaona, hanzvadzi yangu inotadza kubudira paiyo pandiri panapa. Ndingotendwa here. Kana ndakuzosangana netsomu nehanzvadzi yangu, mati hanzvadzi ida kuti ibude tiye nayo sadza. Ngoti tiriwo ropa irege kubuda kana kwangu. Chiremba, ini ndinoziva kuti mambotaura kuti hanzvadzi yangu ine kutaura kwainoita neni ichikuudzai kuti handina kufa zvakanaka. Ko kungochibvondora hanzvadzi yobuda yotaura. Tadzokera futi paya mirai wanatete walipo nhasi. Iyo wanatete pamusoro iyi. Musi wandakauya mumusha makanditiza kaimimi. Ndakumbopirawo imimi. Todini zvokufa kwehanzvadzi yenyu. Ivhu rehanzvadzi yenyu rakatorwa chindipaiwo chipangamazano ndimi wana baba. Umwe wenyu ari apo, uyo ari apo, umwe ari apo. Tirongerewo kuti toita sei. Iyo dai iri kubvunzwa iyo.
amenye akandira anofa zvakanaka basa saka tiite sei toda kutonzwa imimi wakuru makatanga kuona umhandara wenyoka neshiri makatiza musha hanzi todii makatiza shuwa makaramba aiwa makatiza kana zvinezvi matouya kuno kudare nekuda kwamambo muri kutonyunyuta kuti tida kuenda tine zvirango zviri kumberi matouya kuno nekuda kwedare ramambo mukomona ungandiudza kudaro mungandiudze nyingani hamusi unyepa bazve zvirango munazvozvo saka tombobvunza kuti zvoivhurira mutadzi rakabeyiwa muchaita sei totobvunzawo imimi mune zvirango muri kufunge nezvoivhurira mutadzi yenyu nezvirango zvenyu sabhuku akatopfa choto achisuzufa chaitwaba utsotsi hwakatoitwa patoo nemakore inzwai makore ataurwa aya hapana chiri kufamba imi makamirira choto saka muti choto ichauya aiwa kana imimi muri kuti kwazi ndiri kunetswa ngehama yenyu kuti ndakafa sei uchititaurira wakafa sei inini anoti arondinetsawo asi ndakataura naye pandakauya musha menyu anondinetsawo ndakamutadziri ndakataura naye pandakauya musha menyu akanditi sawireni anofa zvakanaka ba huona kwaenda ivhu rangu raendepi rakatorerwei pandabvunza ipapo ndakavabvunza vesawa ndakabvunza tete nyarara ndakabvunza pane dare remufi riri kutaura panapa rine vhu rekumakuwa rakatorwa sina kufamba zvakanaka ba mufi ari kubvunza kuti tete ndokamatopirwa muruziwa tete musapedze ngoro pamhino pamusasama pari hama yakafa haisi yamukotsanjera pao andika ihama aya madhodhodha munhu wamusimanzwa vemini muri wanda hanzi muri kufungei inini mubvunzo wangu wandakupaiwa natete ndeyekuti muri kufungei chete neivhu rehama yenyu yakadini yakatorwa andizvoba ini ndakaramba kurishanda hakusi kutaura kuti kuregedza kushanda ndakashaya nzira ba ndakaramba kuti ndiende kunomutsa hama yenyu nekunoita zvaifanira kuitwa mumakuwa mambo asingadini asingazivi nekuti manga mambopindwa zvechitsotsi saka ndakati nyaya ngaibude pai mambo aite sei nemi muzvizive hama dzacho mochinyatsa kufunga kuti chaitwa apa chii saka ndikunyatsa kukubvunzai ndonoti pfungwa dzenyu muri kufunga ere nezvevhuri hama yenyu ende mubvunzo wangu wechipiri unoti sei mimi chingopungurudza enda kubata makuwa anenge asiri yenyu bemimi hamundozvizivi hamuzvizivi hamuzvizivi ba imimi hamuna kuvaka makuwa asiri yenyu ba makuwa akavakwa ari ani rababa bama wakarani daruda wakwa mai bamenda wakarani mbaraenda ko wakwa rababa topa ndiri kubvunza kuti sei muchichi kana mapinda mumakuwa munoita chadzimira cheko waka makuwa sikivoba hapana wakaziva kuti nderani mai yakaende mutaurire mai ndiyo wakazotaura kuti makanda guwa risiroba iguwa rababa mukuru mukotsanjera ziya sei imakamutaurire ani murapi imakamuuzere arubvunza muda kudini hanzvadzi yenyu ndo kwese kwatikuenda kuna basa muda murufungeni hanzvadzi yenyu yakakusiyai inini ndandirikufunga pano chokwadi chabuda pai pachena chiremba makauya mumusha mukazwa kuti handina kufa zvakanaka saka imimi makabva makagadzira here kana kuti hamuna kugadzira inini ndakamira pamusoro mati chiremba ndini namasikomusha mabva maona zviro zvakanini zvakaminama handiti mwibva magadzira makagadzira ndakati handiendi bakumakuwa mambo asiri kudini asiri kuziwa sabhuku asiri kudini asiri kuziwa uye vanhu vedzinza iri ngavabuditse pachena zvakaitika pakufa kwemunhu uyu nekuti munhu uyu ari kunyunyuta uri kumuka munhu uyu asi ivhu rakatorwe kunotsindika yoyoyo saka ndakachitanga kutokonya nhau yekuti ivhu rakaendepi ivhu rakaendepi sei muri kuti hatisi kukwanaba tiri kuungana hatisi kukwanaba kusvikira sabhuku apfe ari kuti huya kuno sabhuku pauswa
Ezvinezvi muntaura kuti takamirira zototi saka mutaura kuti choto chako itwa iro nyaya yemavhu yatekeshera pasi. Chakamboitwa choto chacho chishoma here muda chakaita sei? Makamborambire icho chatakaita ichochi tatisinourongana tatiri pamwe chete tatakaenda kumarondera tichinoti ngatiungane tifambe takati tisiri kuwirirana here tikauya pano tikaita dare tapedza kuita dare pano svikanze nemunobhuka kwamambo kuti mubatsira apinde mumusha menyu makazorambirei kuuya ndo mubvunzo. Inini ndakaramba chendakaramba ndicho ngechekuti chiremba makati uri kukanganisa vana vehanzvadzi dzako. Inini ndicho kukanganisa ndakarisumudza maoko handina kusumudza maoko ere maoko angu ngachena ndinayi zvandinoziva Panyaya iyi makati uri kukanganisa vana vehanzvadzi. Regai ndimutaurire chiremba inini vana vese ava panyaya iyi handinoziva kuti inyaya yenyu saka ndakati handizvizivi. naiwe Sawira chimbomira mbichana Aiwa ungangonzi uri kukanganisa handiti ukanzi uri kukanganisa unotaurirwa mhosva yacho handizvoba hamuna kuzotaura kuti mhosva yenyu asi vana ava vauya kumba kwangu kuzonditora musi wacho. Regai ndikutaurirei vana ava vauya kuzonditora musi wacho wakati tauya kumutora ndikati inini ndakazi ndimukanganisa handiti chiendai mogadzirwe ndichiremba kuti ndirege kukukanganisai. iwe usiripoba wangogadzira chiremba wogadzira kana mira iwewe ndiwe tete ndiwe mukuru handizvoba wana uri urwara hausizoti wana urwara neiba iwe bva kuti endei mogadzirwe mega inoti ndini ndakanzi mukanganisa. Yes. Kana mirazve uri kumhanya une dzungu mira kana iri mhepo yakatanga kuna tete mukuru handizvoba ichibva pauri ichidzika pamudiki unoziva sei wakati ngaiende kogezwa kutsoka musoro uchisara. Ndati kana iri mhepo iri kuteera kubva kumukuru handizvoba ichidzika kumudiki handizvoba ichidzika kuwadiki handizvoba toti mweya wanyadzitete urunzwa shona yangu asi uri kubata kubva kumukuru uchidzika kuenda kupi kuwadiki obva wabatwa kunzi aiwa mweya uyu uri kubata kubva pamuri uchidzika kuenda kuwadiki uri kukanganisa wadiki ndo matauriro awaita handizvoba wauda kugadziriswa iwe bva wati chigeza yekutsoka kumusoro musandigezeba. Ndati vana vakauya izi pinpoint kuti muri muroyi ivavavo yes hapana vanonga uri muroyi wawana futi hakuna anongezwa kuti muri muroyi iwewe ndiwo katotaura futi iwe ndiwo katinongeza kuti tete muri muroyi saka ndakavhata tandiuyeba andaivogadzirirwa pano here andimutizve kunjeka ndinoverera zina basa makafumurwa nemubatsirini aiwa iwewe voti ndiri kuroita kuti amusiye makarambire kana mamusiri kuroyi makarambire isi ndakati chiendei mogadzirwe chinyararai mese chiregai nditaure naana baba pamusoro iyi imimi munenge mune mafi neushungu hwakanyanyisa hatishandi so mazvinzwa. Yes, ndinoita ushungu mira ndinoita ushungu chakamire iwe wakumisa inini mirai ndinoita ushungu vanavo vese ava vachiuya kuda kuroorwa ngevarume wavo waiuya kumba kwangu ndikaenda navo vakomanawa mire nditaure vakomanawa vachiunza vakadzi wavo ndikavaendesa kwapama inini saka nhasi wakuti ndiri muroyi saka muna kuti tisagadzirise musha here ndo zvamuri kudai kuti tisagadzirise musha here gadzirisa izvi imi musipo zitete handipo chinyararai pamusoro iyi kundiita pinpoint mira pamusoro iyi chinyararai hamuna kuuya panapa kotishamisira chimbo chinyarara ichi kana ndakunyararidza iwe ndanyarara handitanyangwi newe chiteerera iwo wana vanofana kumutanyanga wana wangu wanyarara zvipana kutaura here apa saka uchiri kutaurei kana takuti chinyarara ishungu kana jesu akanera wangarotengesa mutemberi saka iwo udaonerani mufananidzo wako uruzama kuti jesu akasvika mutemberi yababa wake muri kutengeswa kuti wane kutamba nemakasi
akaita shungu akatora mushamba wakavashapura. Saka inini ndinorwadziwa kana vachindiitira zvisina basa. Alright. Izvo wakaregera kuenda bwanzwa nhau yehama yako isina kufa zvakanaka yehanzvadzi yako. Wabva wanzwa kuti handisi kuenda kunyaya idziba. Asi kune nyaya yehanzvadzi yangu iri kutaurwa baba uyu akafa asina kufa zvakanaka. Satete wakazoita sei? Aiwa makataura mushamo. Makataura kunobvera kana kuti makataura machikamusha. Oh. Alright zvakanaka. Iwe chitaura. I'm sorry, Dad. I'm sorry. I'm sorry. Ndini mwacho ani gwara babara katemwa na rakabata. Asi pakusara kwakaita na baba wedu man. Paiti baba wedu ndo ngwari nemurume. Kwakasara madzitete echara. Parizvi nezvirowa zvandudzwa na baba. Saka mushure mekunge ivhu ratorwa akaita ndufu dzinokwana consecutive dzakatungamidzana ndufu idzodzo. Saka rufu rwekupedzisira rwaita rwakaitika kumarondera. Tiri kumarondera ndo petakaisa musoro pamwe chete tese tanga tiripo nanatete nesu wanatete awa tese tiri wana tachenawo bvudzi takura ita tinoshuva dai mwari watibatsira taonawo zvinoti tizoidora tete wachiwa. Saka tadaro takaenda paimwe dare takaenda rakambotaurwa mudare nezuro pane petakaenda isusu tese semhuri. Chiremba chetakasangana nacho kumpostori abva ataura kuti no kuti ndikutaurire kuti panapa ndikutaurire ndini pana pemuri panapa handigoni kutaurira inokuda kuti muchazoenda makubanana. Ndo petakazouya kunoku mwana wedu akatanga kubatwa musikana ari apa pakati apa takauya tese semhuri pano. Uyo musikana anonzi Grace achibva abvunzwa kuna tete kuti tete imi mwana muri kumuita sei. Pakaine nyaya yekuti mwana uyu pane zvazvaitika mukati meimba yake iyi. Homba imba yake. Saka idivorce toda. Saka yanga another marriage yangaida kuitwa nemwana. Achibva auya nemari mwana mukwasha auya nemari asvikira kuna tete. Inini nyaya idzi ndakazodzinzwira kuno ngoti dzimwe dzacho so kana usinawo chekubata kazhinji nyaya dzacho dzimwe dzacho haudzidini haudzizwi dzinokuchanda. Asi ndini mukuru uyu ndi mukoma wangu. Mhuri dzedu imbiri baba wedu isusu sekuru wedu ane munin'ina wake baba awa sekuru awa wedu isusu sekuru anonzi Chada we awa anonzi Masai but vanhu awa manje ka wana baba one. Murundinzwa zvanditaure dai ndetsa kunditeeresa wana baba one asi madzimai mangani maviri. Saka sekuru Masari vakaenda kovaka kunozwa Chimuri wokuzi kuna sabhuku wakadinawo wakashaika isimba uya kuno kuchida huyo kwemakasvikira chiremba kuya. Saka mukuru wekumhiri uya ndi awa wakomana. Mukuru wekwedu akatanga ari musikana apaya musikana wakazoya inini. Saka ndini mukomana mukuru wekumhiri kuno. Saka kana ndakatarisa vanhu tuwa tiri kumhiri kwedu ndo vanhu nechiti wana baba wangu mangini ivini kana usina kupfeka matrauzi. Saka chiremba pakati huyai kumusha uku ndigadzirise dare iyi ndini ndakaenda kumba kwatete inini nevasikana ndakaenda nawa ndikasvika ndikakumbira tete kuti tete chokukumbira dare riya takataurwa nachiremba riya radini zuva radini manje rasvika nokuda kwokuti kunoku chiremba wanga wapinpoinda tete kuti mwana makamuita sei. Ndiri pano saka manje padaro mando pakatanga against isu natete taenda kumba kwatete tatabva kuti chendai mupedze nyaya dzenyu nega kumba kwenyu nechauyo madzitete munawo madzibaba munawo.
yupa pane nyaya yacho apa. Saka vana baba vedu vakabva vatora huswa aho vachibva vati hamusiri vana vangu wese wali 2 ayo avo vanga wasipo baba. Takaenda kwatete ko imi pandakauya kumusha makadii vanhu vemuraini vakataura kuti mamuripo takaona kuti muraini mekuru kwapi kwemuzanyera zvapera chinyararai pamusoro iyi chanoda kuti mubatsirane wasikana chinhu wani zvamakatoitawo ndo zvakaitawo awa ndo zvichaitawo awa nomuka wari wana tetewo mangwana kundoita henyu ndo wachazogarira vana venyimi baba ndo wachazosara vari wana mai izvi zvamunoita izvi ubhombonya uhu hausenzi kuchiwanhu va kutonga kwamwari hakuzirika kuti anotanga neanosara ndiani achakugezesai ndiani zvamuri kuita zvinonakidza kufadza genga asi vamwe venyu ndine urombo kuti mabasa enyu achabuda kunyange kwamakaroorwa muchizodzingwa muchizodzoka ikoku kune mhando idzodzidzi mhuka idzodzidzi muchazodzoka mumaoko adzo nekuti uko kuroja uko handizvoba saka zvimwe zvinhu kana muchiita fundisai awa tsika imi muitewo tsika muchiziva kuti kwese uyu kwaari ari kuroja iwe kwauri uri kudini futi uri kuroja zvikaoma unodzoka kupi saka ukaona uyu akudaidza ndibaba uyu akakudaidza ndibaba mukunaka kana kushata kwazvo uyai tibatsirwe tiri pamwe watsikana tizive kuti hinye ndiri kubvepi zvienda ngepi chandida kuti ndikutaurirei wasikana mungavhaire nekufadza nyika nyangwe nekwamakaroorwa ikoko kune huriri futi huri kungoswinya huri kuni bhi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 bh
asi kana muchizvida aiwa munoita nharofanikidza muri kuita idzi hazvina ndaba. Zvanakira kuti hama dzenyu dzese dziripo, hanzvadzi dziripi, munadare ana mambo mutasaripi. Asi nyorai pasi dheti renhasi namazuva rinonda kurovera kwendaka ndokuudza ichitaitika nhasi 5 years 10 years. Nyorai pasi zvichasanganika nazvo kumativi ikona kwawari ikoko. Nhau idzi dzichazobuda pai. Asi chandaida kuti vanhu vagadzirwe nyaya dzenyora ndo dzandaida kuti dzibviswe. Handina zvizhinji zvandinoda, handina chandinovavarira kwavari, asi chinoitwa nemuwengi paropa uchiziva. Asi kana uchichida unooneka nemabasa. Mafambiro emukadzi anoda kuhura anooneka pakazara vanhu vese kuti uyo mukadzi unode murume uyu. Akasimuka kubva kufamba apa anototaura kuti uyo uri pachiki uyo. Mafambiro emunhu anode huroi anooneka. Mapindurire emunhu anode huroi anooneka. Mapindurire emunhu asingachadi basa rakaipa anoita sei? Anooneka. Izvi hazvidi kushopera baizvi. Handizvo. Panouya mweya yakadai aipromisiwa kuti ndaakuuya. Izvo zvinogona kunge nditotaura soga. Pamwe ndiri yechi50 kubata nhau idzodzi dzichinetsa mumwana. Munenge musingatozivi. Pamwe kutori newana vari kutogwina chaiko chaiko. Asi hamuzizivi. Pamusha baba ndiye anopedzisira kuziva nhumbu yemwanasikana pamusha. Bhuku rese rakuzviziva kuti mwana uyu ane nhumbu. Bambo wemusha ndiye anozopedzisira kuita sei? Kuti mwana unenyi. Asi bhuku rese ringechiziva kuti ane nhumbu uyu. Ishona hombe yanenda taura ipapo. Asi semhuri ndinongokubatanidzai kuti batsirwai. Zvisinei mumabasa etse aya. Inini ndida kuti pamusoro pemufi yangu ndiye ndiri kunyanya kukana naye wandakaita kuti ndiunze nyaya kwani pamambo nanhasi ndiye ndikuchema naye. Imimi semhuri manje. Ndauda kuti mudaiso. Ndauda kuti mumutse hama yenyu. Muchapangana mogara pasi. Mumutse chi? Hama yenyu. Kuti tiziwe zvizhinji. Tiziwe zvakawanda zvakadini? Tirautira ivhu redu hama yedu kuti tizive kuti akamboenda kumasowe kupi, rakanamatiwa kuti chii, tambonzwisisa dare racho. Imimi wana tete manje handiti munonamatawo. Tikati mufambire kunoku pamwe munokangana chimbofambai muone dudziro
dzekuti ivhule hama yedu rakafamba sei. Makambozvitsvakawo here kumachechi kana kubva pamakazvinzwa pacho? Makambozvitsvakawo here vanati? Ndini musina kumbotsvakawo vanhu vamwari. Imimi ngora iti nhasi uyapfo pamunozoti ivhu rake ratorwa munogara here pasika kuti munofamba? Ndopaipai pangautaura kuti hama dzangu dzirondidini, dzirondiregerera. Mondibvunza kuti saka iye zvakakutaurira kuti chi ari kupfukira iwe. Ine asi ndipfukira asi takangonditaurira chiri kuti hama dzangu dzirondiregerera, ona zvandakaitwa sakuyo ndikaona zvakaitika. Ndikazvitaura pachena pangu sasahwira ndakaita nharo handizvo, kusvikira ndikudaidza masabhuku, kusvikira ndiri kunza kwamambo pangu ndageza chi asi nzira iri kudikana ndeyekupisa kuti hama yenyu ipise. Izvozvizvi muri kunzwa kuti guva rake rakadhirika, maenda kumakuwa kangani, muda kusuma futi hani kuti mugadzire imba yake inake. Chiri kukunetsai kuti mugadzire imba yake chii futi? Mari paroda mari pamusoro nyararai tete kugadzira guwa haro kuti rindonake pangade mari. Isu hatisenzi wakomana mndu wamusenzi havana kutaura kuti dauda kugadzira ba dai vakataura tinogadzira. Alright, pamusoro hama dzenyadzi miraizve hama dzenyadzi nautaura ba imimi maenda kumakuwa kangani muchionawo rakadhika muri kuonawo kokotsa umwe nekokotserawo vanhu maendawo kangani muchiona kuti hama yedu iyi mvura tinoziona asi tikubata mumaoko ato saka achagadzirwa nani ichakumbira amwe zvichaita ndakuti tikumbire hedu mambo imi hamuna mariba tokumbire hedu mambo towakire guva rehama yenyu. ndandoda kuprofita mukomana uyu wataura kuti musikana uyu wakauya nemari ibva yarambwa. Takataura mumba kuti hazviitiba musikana uyu une muchato. Imimi ndii makataura kuti wakarega ngekutambira mari yemwana, musikana wacho une muchato, saka taitambira mari yemunhu une muchato here. Imimi makatipindura kuti zvanga zvine basa rei. Zvanga zvine basa nokuti tete chakaitika ndechekuti muchato wacho izvozvi zviuri kupi? Hawanai wakachekwa wakagurwa. Ndakati endai mogurise muchato. Iye wacho iye akane makore mangani? Alright, kwa muchato ukaita 10 years unetsa udimbura. Mwana wenyu anenge arubatana nini? Takati enda wotsvake muchato. Iwo ruti kwazi hauna muchato. Aiwa unotsvaka muchato mumakombe. Ini ndakarasa muchato ndikautora kumakombe. Tetererazve. Tauka unorasika. Muchato haunodimbuki kundoti bvabva. Pobva paita 10 years. Auya nemunhu zvakanaka. Shamwari zvawataurira nomba moyo mamusozviziva ba handizvoba. Shamwari ini ndine nhau yemuchato. Chinomuka usiku chinomuka masikati. Handizvoba. Ndo mamirira alipo. Aiwa tichamira tese shamwari aiwa. Ndakuchiendawo kuhama dzangu totaurira nezvo. Handizvoba. Izvozvo zvingatadzisa kuti mutaurirane here. Zvino mukamuti iwe mari yako hatichatambiriba. Bvaenda kwenda bvatauro ruba kumberi. Mwana anonzwa sei? Ini ndiripe kuti handitambiriba pasina kugurwa muchato. Kana waita kutambira hawo wakomana, ini ndakazoita free. Ndikati wakomana kuti muda kutambira, tambirai. Hamuna kugara pasi nyaya yacho the very day. Nyaya yakazosara ichizobuda mukwashanga atodzokera. Makadiwo kumbodzeya nyaya yacho pasaba kanzoti wakomana unotokudi. Waitambira weregerere kutambira kuti asipa. Inga wanga uri mona. Wanga usimo nyaya yakazosara ikazotaurika. Mukwashanga atoenda. Imimi ndima karambira mukwasha. Atina mara ndinomuziva here mukambodi. Makarambira. Nyaya yakazototaurwa neumwe munhu wakomana ava ndokuzoziva kwakaita nyaya. Kwakumbunye there. Alright. Pamusoro chimbotaura wako sisahwira. Ndakauya ndikadedza tete wakuru. Ndikati tete murume wangu ada kubvisawo mari. Wakati regai tidedze munin'ini. Ndobva wadedzwa tete. Bwawataurira. Tete wakangoti no. Hatidi kana kumuona pano. Ndibva ndangosimuka bva ndanomuudza kuti shamwari hausi kudiwawo. Ndobva atodzokera. Nanasi. Kwaenda tsiro ndiko kwaenda chi? Mwana kuruduramba zvinhu zvaanenge akataura.
zvese kungoramba chete zoguma zvipi iwo ruramba makazoti ngau yake mari ndakatozozvitaura nokuti makaramba kuuya makarambirei ende nditona nhasi ndinototi muri mumoidhete makarambirei kuuya chero vananya kandiveka ndirabasa nazvo ende vananya vata havana zvavanogadzirirwa kuti ndege handiti chiremba makauya hamuna kugadzira here tinoziva kuti chiremba angotsitika waroi makagadzira zvomukati tsitika waroi saka nhamo ingingei hamusi kuroi baba makagadzira kutaurawo kwekuzvishingisa chete kushingisa kwekuti aiwa pamusoro ichi muri mudare ramambo handina uroi pamusoro iyi dai ndandine uroi ndandisingawaperekedzi kuti waroro ndandisingawaperekedzi wakadzi wako kuti wadii pamusoro iyi wasvike mumusha chiteerera izvi tikati kuti pamusoro ika taakuvhara kutaura kwenyu tazvinzwa shefu komandani aiwa mukuru wemasoja tazvinzwa nyaya iripo ndeyekudai so dzinza rimiri nekuda kweubenzi asi tinopfuurira mberi musha uchiwakwa vanhu vachienda mberi wanzwa asi nyaya iripo ndeyekuti pakabatsirwa nhau yandakasiya panzira nanhasi ndakaisiya yandakaramba inhau yekubata kuguwa kana kumutsa hama yenyu zvisingazivikani namambo sabhuku nemese muripo ende paifamba nyaya iyi mai maudaiso wana wachiuya kudare hamuyi izvo zvinhu zvekutoti muye pano maita kudaidzwa nedare imi muri kufunga nyaya dzisina basa idzi muchikanganwa kuti tine ivhu rehama yedu yakaenda andizvona saka izvo mauya nhasi chikomanai mowirirana kuti mafunga azvipi kana imimi mune batsiridzo dzenyu dzamunokwanisa kubva nadzo dzekumutsa hama yenyu bhora mberi aiwaba muda kuti timumutse bhora mberi muda kuti apabatsirwe bhora mberi aiwaba muda kutsindika bhora mberi handizvoba nhau dzenyona ninotamba nadzo noziva magadzirisiro andichadziita kuti dzirekere kuenda uko nekuko uko kumunda kubasa saka munyasha nemurudo ipapo sekunga ndichikumbira kuti mupajekeso kuti kana tiri kuda kufamba kuti tigadzirise zvehama yedu iyi yakafa tongofamba tese ka1 noti kumarondera kuti takazoigirwa mvura yatisinoziva kuti yabvipi yakanzi nyanga yedu omwaiwa paguva saka tikangofamba tese ka1 tojekeserana icho chichemo chiri kutaurwa nemwana umwe munhu munoti kana muri kufambira zvinhu zvemusha munhu anozondonyuka nemvura ega chirudzi icho zvinhu musha penyu munoratidza kuti mune kautsotsi kasvinu kamwe kana vanhu vakagara ukaunyatsa kuona kuti musha umu mune kautsotsi kasvinu so asi kautsotsi kacho kane zvakangotaura pashimanyika muri kufambira zvedzinza wongomuka nemvura yekuti ndauya nemvura yekuti tisafe waipiwa sei nani pambodzi kudii zvanzi kana ukadaidzwa muno mukabuda panze ukandika kuti dzoka ndikupe mushonga udaidzira kuti mina ichiremba mina ndedzowo mwongo mutaure nyenyu tiri kunzwa handizvo ko imimi ungazongomukawa nemvura yekuda mwaya paguwa ringo bo here vanateti bo iyo futi ke mukuiona sei futi ini ndakadini ndaenda nemvura inoenda ndofambirawo zvemukere wangu ndobva ndabvunzisawo mwana wangu wakafa sei vazana mwana wako wakadini wakakwadzwa ngenyi ngeoko wakarora ndibva ndikati inotomuti ndikazi aiwa unoenda nemvura ndikaenda nemvura ndikawataurira komana daidza zviri zveutsotsi ndisakawataurira ba ndizvo ndaita zvazi aiwa ndizvo dai ndimutaurira chimbomira itete imimi makazosuma wana baba matopiwa kare mvura yenyu imimi ndimi mamafambira mwana wenyu muri mega wangu inini wekubereka aiwazve mwana wenyu kune awa ndewawoka handiti awa ndiwana sekuru handizvoba saka
kana mukaya chamaya mukawana chamawana sekundiperekedzawo izvo hanzvadziwe nekuti kufirwa kwenyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu ndekwe uyu handizve chiwano zvachingoita ko imimi pamakaenda unopiwa mvura idzodzo wedzinza reropa remwana wamamuri unotsvagira anga aripo ndiani panzwa kubvunza wangu wedzinza reropa remwana wamamuri kunotorera mvura anga aripo ndiani papa sina inini wana wandaibvira wakugukuchira kuti wana wangu dambudziko rewana wangu ndiro mwana angafa ndewe kwani ngewangu wekuzvara imimika mwana yanzadzi mwana wehanzadzi ihama yenyu yekunoku kudzinza iri rakagara panapa orit saka manje munenda here kutora mvura yekuda komwaya pagowa nababa musina kuvataurira ndakavataurira pamaenda mese kumurapi wacho imimi pamakanga maenda kumurapi muchiopiwa mvura dzekoguwa rekumutsa mwana wehama yenyu wamamunaiwo ukama ndiani papa sina ndini ndandiri ndati ndandafambira zvibva zvandobudawo handiti kana zvazvabuda ndozvidii aiwa tete amungobatiba imimi muri munhu wemukadzi saka ndakauya kunana matotakura chombo chacho mauya nacho ndakati ndapiwa mvura iyi kuti tizodini tizozorepa pamusoro mweyai isichachibvunza wakomana ukati hazviiti regai ndikutaurire chiremba namusi yatumbuka chamangwana tete handiroimbwa ndakawega mpini musapika teisiri yenyu kana mainzwa udzaiwa nababa imimi muri baba muri mukadzi ipaiwa nababa wadhonze matare awo etrauzi rana baba kuitira kuti mangwana murege kuzobatwa nemhosva nokuti zvamunopiwa hamuzivi zviri mumvura hamuzvipupuriri kwete mazvinzwa ndanzwa ndichataurirawa nababa ndo zvinoita munhu akangwara munhu ane mutemo zviri pachena kuti nekwamakaroorwa ikoko munotonga musha handinerimbwa ndakaiga mupini ende dai pawana nepadzinza ngapasaiti unotodza imimi kudaro kwete iwai pasi pemurayiro wana wenyu awa waroorwe wachifananidzwa nemi wachiteera tsika dzenyu wachiteera tsoka dzenyu dzichirumbidzwa namabasa nekubhuku kwamunobva uko nyangwe muchishemira ivhangeri kune nyaya dai ndisingaiti zvakanaka wangodana wasakayama kodini koti waroorwe zvinorekoita zvakanaka ndachida kutaura pekuti iwo tete pawakataura kuti ndafambawo ndichifambira zvemwana wangu ndikapiwa mvura zvazvisina kuipa asi wakabva wazoti hapana anondidzivisa kudii kumwaya hazvina kutaura takaramba musati atakagara dai paine makazviramba here naiona mukazoona ndaakumwaya mwaya musazoshamisike ende hapana anondidzivisa ndo matauriro amakataura nyararai uyu kwanzi tinokauya achitaura kuti izvo ndapiwa mvura iyi zvaitika pandezvekuti ndandifanirawo zvemhuri yangu ndobva ndazobvunzirawo izvi ndobva ndapiwa mvura iyi kuti muende kushandisa paguwa paakauya achititaurira munin'ina wangu ndiye akatangotorambawo kuti tete hazviti kuti panongopanga ngoshandiswa mvura yatisina izvo handii takaungana panapa semhuri taifanira kunga tiri tese semhuri tochinzwa tiri tese towirirana yamauya nayo megai hatete hazviti saka yakazoshanda anozoshanda hazvina moto asi imi dai ari muroro wenyu anongokuwirawo nemvura pamberi pehanzwa dzenyu maiti ndo pandataura paenda ipapo ndandapapedzangu ngandirege uchapadzokerera ndandatema nekusaira handizvo zvinoitwa kana matorinzwa dare redzinza uyai kuno hanzvadzi ndine zvandanzwawo apo handizvoba todini torinzwa tese tiri pamwe semhuri seupangano wemhuri aiwa ngatipiwei mvura tese ngatimwayei tese ndosaka inini ndakaramba kuti ndikupei zvekunoshanda kuguwa tiri tega mamuda kuzoti mangwana wakaita warichi
wari wega handizvo saka ndakati ndoda kuita mambo wachiziva sabhuku wachiziva baba wachiziva handizvoba saka ndadzodza futi nguva kunemi waridzi wemufi kuti muri kufungeiwa kumanena kutorwa kwevhu renyu sabhuku akatosvikira kufa akamirira unzi chiremba achadini achauya sabhuku atodini apfa hazvishambisi vaiti vachasvikira kuti kundofa mundoti zvichaita asi mwana wemufi akurwadziwa chenjerai musabva mamutoro wokuita tutaba kuita nhiyo katatu kana rikanzi nhiyo inokura inofunga ndinoti dhu baba wangu akafa sei chii chikumboitika pana baba wangu izvo wamwese wari kufambirwa wani ko wangu sei ari kusiyiwa idanho ripi izvo nyaya yabuda pachena wanhu wakaita sei sedzinza tomubvunza mamuri bvunzwa nemwana semafungira angu muri wanhu wapenyu maifanira kuti mwanangu sori pakutadza kwatiri kuita regai tibatire pamwe tonotoita sei ndo zvinoita vanhu vanhu vakachimusha saka anchizotaura kuti mune mweya wehuro imwe hana mani menyu ngaubve mweya iwoyo nyaya ngaifambwe nayo iri kupisa ndizvoka ukanzwa chinosekesa hauti nichazoseka mangwana ba ipapo wati mazino ako saka nyaya yabva kurevhu tamba iperi musati tiri wana baba wemusha kungopfeka matirauzi ba nekundoti hapana unonditiba inini zvamunozviita kuti hapana unondikendengaba wamwenyu mauya panapa magezi ane zviminamato hazvishandi kwandiri ba izvizvi inonsensi kwandiri munoenda kupfeka mbau hazvishandi ba ini ndongofumura zvakadaro nekuti chakapa kuti ndizvitaura hamuzivi kuti chii dai maida kwakachena dai kupangidza nyora dzamunadzo chiendai munobviswa machechi kwenyu munozoti handina kukuudzai endai mubviswa zvinyora zvamunazvo handizivi kuti ndezvei zvemino imi chiremba ndambotaura chiremba imi chiremba pana rutaura pamusoro yedu chiremba mataura kuti tinofanira kufamba semhuri pakugadzirisa asi chiri kunetsa pachiremba teererai hanzvadzi yenyu rutaura kuno muri bhizi kutaura ikoko chiri kunetsa pachiremba pane madivisions mapoka mairi waruda kuti zvinhu zvigadzirwe newanonga wasipudaba nekuti kutanga musoro wenyaya ndaifambira nyaya yekufirwa pozofamba nyaya yenguzi yamakatitaurira nechikwambo nezvikwambo saka zvese izvo kuti zvisorovheke zvinosorovheka chirudzii apa nanatete wacho newamwe hatisi kutombotaudzana ipapapo kubva zvataita dare panze apapo mukazouya mukati memusha hapasi kuwiranwa iwewe ukada kubvisirwa switi yako iri mukano unonzwa sei pindurako ndikakutoramba nene mukadzi wako waunopindira naye mugumbeza unonzwa sei tete munhu akauya akatiramba nene murume wenyu imi muchidanana unonzwa sei saka mufanire kushamisika kana muri kuti imi muda kugadzirisa musha zvinhu zvakanaka wamwe wachiramba kuti hazvina kunakaba aiwazva izvo zvazvifanira kuvhundutsai zviri nani kusara ne3 wachifamba nebhora rakanaka wanoteera wachazozviona ehe mvura painonaya wamwe vanoti ngatirime wamwe vanoti handidi wane zvikonzero ehe izvozvo futi zvinobatsira kuti muone kuti nyimo nenjera ndeipi munozive kumira nawo wanhu hawamanikidziba ndosaka ndavapa mukana wekuti chitsvagai wenyu chiremba sezvo paine nhau yevhu remwana uyu kahandizvoba inini awa kutaura chokwadi havadi kundiona ende havadi ba kuti tiite basa mumusha mavo waripo handizvoba asi ndosaka ndavapa mukana wekuti chitsvagai waprofita wacho newe kwenyu handizvoba mouya nawo mubata wana baba uyai tiende kuna mutumwa winstagia handizvoba panhau yevhu rekupi rekumakuwariya tazomuwana handizvoba zviratidzewo chido chekuti muri kufunga nezvehama yenyu yakatorerwa ivhu nyaya dzamuri kutora kuita nganganga ngedzeuroyi dzamuri kuisa pamberi pati muri kukanganwa iyi yapa iyi
ngei muri kuzvikanganwa patove nemakore 10 years 2007 kusvikira so muri kungoigarira. Saka inini ndikanga ndobvunza kuti munozviziva kufa kwehama yenyu, ndosaka musurusimudza musoro nendichitaura kuti zvikurwadzei mufambe mugadzirisa. Ende zveshuwa kana wanga usingazvizivika wanofanira kufamba. Kana wachizviziva wanogarira muswe dindimbwe fanike kugarira kwauri kuita. Shuwa nyaya yabuda pachena sabhuku wazviziva imi mazviziva saka danho ramakatora nehama yenyu kuti tiri kurwa ibe pitikoti yako ikatorwa ufambire dhuku chairo iri ukaritorerwa panapa upedzi pasiwe kusei wasina kupedza pasi nevhu rehama yavo vanozviziva matsotsi. Handiregi kuvaudza ndinototokonya ndovaudzira svoto. Kana vachiti havazvizivi ngavandaura kuti chiremba takafamba pamusoro pevhu rekumakuwa takaita so zvimwe zvese ngavasiye nekuti chinja notaura chakanakira nyika. Ndosaka ndakachiti mambo ndasangana nenyaya yakadai mudunhu renyu inoitwa sei yandikurira. Ivo waridziwa vari kuigarira nemhaka yei matsotsi. Musayesa kuti neshuka nevhu reumwe shandai ngazvibude pachena kuti zvinhu zvimire mushe. Musafukidzire uriri muchiti ipisi idhorofia rinobaya varume. Zvinezvi muri bhizi rekutarisa zvekutorwa nemafoni muchikomenda muri uko muchifonirana pamafoni kupikisana nedare iri usatongouye baive mamhuzi atichazvipedza mungozvipedza muri pimbwa imi. Chinyi chamapedza munoenda makuwa muchinovaka makuwa siri yenyu zviri pachena kuti mune mashayi euroi munoenda kobata pasiripoba. Bata ikwenyu zvinhu zviswatuke swatudzai matara enyu adini aswatuke aite muhwezva. Midzimu yemusha irimo ida kubuda kuti itonge musha asi muri kuvharidzira ngemabasa machira echimbo dziwaridziwe dzinza makarasa mukati muri kunamata kupfeka mabhandire ekunyepa. Kana usingamutsi mwana wehanzvadzi yako Jesu hauna. Mwari rudo. Ife tine madhimoni tiri zvikwambo asi tinoita rudo tinopanana mukombe. Ndikapika kwangu ndoti mukombe shamwari bzutu iwo kudaidzawo pako bzutu. Madhimoni zvikwambo zvinoita rudo ko iwo budai. Ndikutaura pataura mukomana uyu kuti pane madivhizheni handiti hongu madivhizheni ariyo avo vari kugara wamatare avo isusu hatimbozivi kuti zviri kuti tete izvo hazvishandi chinhu. Pindai mune hama dzenyu kutukwa kunatswa chinonzi baba muroora akanyengwa pamusha nyaya inouya kuna baba wakana warumana nzeve nyaya inouya kuna baba wazwa upombo ukaitwa pamusha nyaya inouya kuna baba muchato ukauya unouya kuna baba ng'ombe ikatumbura imwe ng'ombe yeumwe kudhibhi nyaya inouya kunani kuna baba. Chinonzi baba mubvuri wechakanaka nechakaipa zvese unofanira kusangana nazvo. inini handidiba kuzara pamusoro savo zvino muchaona kuti munogara kunyika ipi isingaitwi izvozvo isina vanokutosorai isina vanotaura nemi asi hama dzenyu dzinokudai asi mimi muchadzida. havandidi baba vari kundigara dare saka ndinomanikedzwa kuda munhu usikanyararatiso ndaichida kutaura kuna ana tete ana tete tinokudai muri hama chimbonyarara izvo munzweka kama ugezwi nesipo muri hama dzedu chatoda kungogadzirisa zvinhu kuti zvinake chete. tiri hama dzenyu kuti muri muroi ewe kudini kana imimi musi muroyi hatinomboti muri muroyi chatoda kungoti tifambe tichenesane chete. kuchenesana nani netete kuchenesana kuti ukama haugezwi nesipo tiri hama nehama Hai tete mai mai ramusi mukuru wedu eri pana wamese pana tete mai mai Usione mlingine. kumbira wangu tete amusi mukuru wedu eri pana apa pana wamese wari pana apa muramba makanyara rero Ima mnafunga zinto. batsireyo because wana kutambudzika tese tunotambudzika sowa uri kutambudzika kudini muri kuenda kunagadzirwa muri kutaura kuti muri vana tete nana baba vari kutaura kuti tiri vana tete nana baba
saka ngavaiti chiremba pamusoro kubhurotaura chokwadi chaicho patatanga dare rekufamba tiripo pamarondera mushure meunge ari munin'ina wangu afa tichitaura tanzwa kuti imi kukura kwedu taindozwa kuti mukaenda kwamambo zvinhu zvisinaumira mumusha zvakanaka kukura kwedu kwaindozi mukaenda kwamambo zvisinaumira zvakanaka mambo ungomupa n'anga yake kana kuti muprofita wake saka patakanzwawo maungiro enyu tichingovhurawo mawhatsapp mafacebook tikati ombaomba kwazi kwarira tsokoko vanhu vakagwegwedza useka padare akadodo Mukotsanjera mungomugona mari dzake imi mungomugona Mukotsanjera tingoswera naye kwamambo kuturuzwa nyaya dzake ureva kuti mimi wacho hamusutotendo ndodzoka kuna changamiro uri pano kuti ngatitsvagire vamwe tironge matare ngekuti mufi wamatauro it's obvious ipapapa pamurutotaura ipapapa watosimuka besides mwana wababa uyu wakafa wacho iwawo watori pahondo futi wandotosimukawo futi tiri kutaura watakaona nemaziso edu atakazowigawo nhasi isusu wekumashure takapendera offside tiri kutaura avo wakafa tiri kutoona wechimanje wasati watopera nekuputika ba ndakataura kuti ini ndiri kuvhura kuti wafiwa bude pachena hawana kunzwisisa kuti ndiri kubva pape ndichisvika pape waona kuhoira kwaita dzinza rese ranga rakagarara ndinozvigona hazvirevo kuti ndakazvitadza mumusha menyu asi ndine zvandakaona asi ndine maitiro anoita sei andinoita saka musandityirire baipapo ndinolibvondora musatye chimboendai panze titaurirane ndipedzere vanhu ndai panze